Shauri. Tukubatsira nei? Okay, ndandayo zvona mama anogara apa tona matinawo. Yo. Rovodza munotsikisana momuzangu wazizi here. Ukwanewo. Uri mpana ziri ukwanewo. Ndakamuudza se. Yo shamwari, uri kukontinua. Ande. Papa no manu. Ndakauya musimu. Zvandakaitwa nemwana wako. Peda tumurove takazongonyara kuti mwana. Iwe ikona unyirpoto wakamurova iwe. Unoziva kuti ndakakuhwandira ndakazviona zviri zvakaitika. Wakabweza iwe ukatiza. Atina kumweza ini. Ungatadza kuti iwe wangada wakamutaurira kuti ini ndini baba pano. Imba ino ndeyangu inei. Kuti ufana kumurespecta munhu mukuru kauya. Wakana. Unofanirwa muchallenge kana wasvika panapa. Ndakakuona zvako. Uri kupi iwe? So, tobva ndati yako ndikati nhasi ndandaiti ndikaona iwe wafokozu wakutiza ndikati tozadziri ndaka Mwanada. Saka nhasi wandigiresha aiwa shakona udaro sha kana imuriwo zvaye Ndina kana mari. kana ikanyama zvaye Nhasi. aiwa kasha haungauyi kane umwe dzadhiridziraiso hazvitomboita Next week ta Monday ndifati kupiwa makanisi. next week Pamandi. Andipasira 4 days zvedu, nhasi Friday, Saturday, Sunday. nasa zvakadaro iwona next week iyo kana usina mari no aiwa handingambofira izvo handidi nditokubatisa chinodya chikafu chine chatengwa nemari saka iwo kana wauya nehumwe dzakachenuruka kudai ndinoti ukude Andikude kutaura kuti zori ipapa kwa next week ndipati kupinda bonus. kudai zvenyu baba kudai munozouya next week kudai ndotokutaura ungatishaidi kana Nasika ndikwanisi nasi kuti next week ndinge aiwa shamwari inini kana zvakadaro kana usuda kubuda munomoka night ari pano inzwa night ndinodedza night get out night get out tora rubvachi rwako tora rutabvunda rwako rubude enda no akaibude kana iwe kana usina sendi unondipagise get out buda get out ndakujaira kudira zvamahara anditambure iyoyo ini zvakapfuura zviya narodzi iyo zvino hakuchaitwa zvisidzii